kuti anongoda kureva zvimwe chete izvo. Right. Now, inini ndine definition yangu gogo yeurombe. Kazhinji kacho ndinowanzoitaura panapa ndichiti andifunge kuti kune akazvarwa ari rombe, but pamwe urombe it's a collection of missed opportunities. Mikana yaunopotsana nayo kana kuti yaunorasana nayo ndo inodzamara yaita kuti unzi uri rombe. But kune munhu anozvarwa atori rombe here kunge Batimiyo? Kwete, ndinorambana nazvo. Nekuti urombe kazhinji hakusi kuti uri murombo hauna chaunowana. Pandori vamwe vapfumi marombe ekuti anoita mari iyoyo kusvika mari iyoyo yapera muhomwe dzake ndokuti azodzoka kumba. Urombe kuti anenge atori nemukana wekutoenda kure, asi mukana iwo anoutambisa. Urombe umwe munhu anotogona kuti akatowana mari akutowedzera vakadzi vakutoita gume kumakumbo. Urombe futi zvekare. Saka urombe unotsanangurwa nepakasiyana kuti unotowana mari yacho asi haina chainoita. Inongoita mari iye inoita sekuti yangopeperuswa. Kuiwana kwaunoita wakutowanzwa kunotengera vanhu vese doro, wakunotoita manager, pressure manager mubhawa, hapana chichabuda, hapana chinorongwa chine musoro. Asi uchiwana mukana ndopamusiyana wejambwa munyama neurombe. Pajambwa hapana chinobuda. Hautomboregerera uchombowana mari yacho maoko baa. Okay, now unogona kusundirwa pamunhu here urombe? Ndo kazhinji urombe hakuna Mwari haambofa akasika munhu neurombe, asi unozogadzirwa nesu manje sainzi dzechitema ndo dzinogadzira urombe. Ko munyama kune munhu anongozvarwa ane munyama here? Pane mumwe munyama wokuti ndewe mudzinza. Kuti dzinza iri rakaberekwa riri tingati rakatukwa ngachiko. Dzinza rakasaririra. Pantori nevamwe vanhu vakadaro kuti munyama wamazitete kana mazete ako akafa asina kuroorwa, zvireva kuti munyama iwowo unochera bloodline renyu, hauzombofi wakaronda umwe munyama wokunzi wekuzvarwa nawo. Koita minyama iyi inopatsanurwa pakasiyana siyana. Pane munyama wokuti wakatuka mai hauna kuripa, munyama iwowo uriko. Pane munyama wokuti wakaberekwa nawo ndewe bloodline uripo. Koita munyama wokuti wakakonzereswa nemadzibaba edu akaenda kare akasiya bata akasiya aromba, munyama iwoyo. Koita munyama wokugunun'unira kungoti samaita vane chikwereti changu. Vanhu hatizive zvinhu zvinotipa munyama zvinhu zvimwe zvekuti zvatinoshora uye zvatisinganzwisise kuti izvi zvinenge zvichikonzeresa munyama. Mumwe munyama chaiwo munogona kutopiwa nevana vamukamuitisa musiri kuchengeta. Mise unoti vanhu vanenge vachingogunun'una pamusoro pezita rako. Saka munyama inokonzereswa nezvakasiyana siyana. Mumwe munyama ndiwo wekurevererwa nevedzidza rekwako. Mumwe munyama unotogadzirwa nesu masahwira zvikange zvanetsa akaya chiti shamwari yangu iri kungondikunda pabasa iri kungopromotwa. Unogadzirwa munyama iwoyo. Ukatoita munyama wokuti unoshaya kuti nhai ndiri kungovengwa, nhai ndiri kungotuka basa pandagona apa onekwe. Saka munyama inongopatsanurwa nepakasiyana. 0772162651. If you just join us, tikutaura nagogo Chihoro. Tinove navo masondo mazhinji pano tichikurukura nyaya dzakafanana neyatiri kukurukura nhasi, iri nyaya yemunyama, jambwa, rushawashawa pamwe chete neurombe. Gore richangotanga kudai vamwe zvavo zvatoita ndaitoseka kuti mani kune vamwe vakatocelebrata mabirthday yavo January. Ko muri kumhanyireiko? Madi kumirira kusvika kunana machu. But zvevamwe zvakutofamba, zvevamwe zvakamira. Handishiri yakangwara ka inovakadendererayo mvura isati yaturuka. Vanhu vavo vanenge vakatofana vakagadzirisa, vakaita chenura yavo. Mumwe anongoti gore richingotsanga musi wa1 pai panotsanyiwa nevamwe, vamwe vanenge vachitochenura ipapo vachitogezwa munyama, nekuti munyama chinhu chinoitika mazuva ese atinorarama. Hapashaike vanokuridzira mutsinyu, hapashaike vanokurovera tsiva pasi, hapashaike vanokunokora tsoka, hapashaike vanokureverera. Saka zvakakosha kuti nguva nenguva usati gore rakapera muna 2017 pandakaitwa chenura zvakabva zvapera zvakadaro, unenge uchinyepa mudikani. Zvakangokosha kuti nguva nenguva
ugare uchingonovhenekwawo kumadzisahwira enyu kwamunopota ikoko moongororwa kuti hapana here akuganirai zvekare, hapana here akukandirai nekuti munyama unoita kungopostwa chero uri kuuk tinousimira ikoko. Alright, now mubvunzo wangu ndewekuti mataura nyaya yakanaka, nyaya yechenura ndepapi kana kuti nguva dzipi munhu dzaanofanirwa kupota achinochenurwawo? Zvinosiyana hazvo, asi indoona sekuti pane mambo anotonyatsanoti ezvino ndakaremerwa. Jambwa munyama unoziva kuti munotorinzwa wege kuti kona imi ndakungotukwa nahwindi kunzi maini mune chibhegi nehanzeni. Ndizvo zvakuitika kudii. Idza hana yako kurova. Utoenda wabirewo kumasahwira unobva wotoitwa chenurwa. Chenurwa haina nguva. Vamwe ndivandoti vakachenurwa pamwe andozoti after 7 years ndopanozonzwa kuti yedu ndinenge ndakaremerwa ini. Zvinhu zvangu zvinenge zviri kuita sekuti zvakatsimbirirwa zviri kutoita panzvimbo imwe chete etoendimbobirewo kumasahwira. Zvinosiyana nekumadzinza kwatinobva. Kumadzinza kwatinobva ndokwatinonyanya kukeswa kuti mumwe munhu azongori kana angokubukira kana waunoshanda naye. Zvinenge zvichibva kwatakaberekwa ndokunobva minyama mizhinji nekuti zvinobatirira fasta kana uine kang'anga, hanzi kana uine nhunzi, kana uine chironda nhunzi dzinokumhanyira zvakafana. Right. Vamwe vatobvunza kuti chinonzi chenura chii pamwe hapana kunyatsotsanangurika nekunyatsocheka. Vari kuuya pawhatsapp platform pa0772 162 651. Vashaya nhau yechenura inhau yekugezwa nekudzingwa kwemhepo kwatinoita isusu. Ndiri seni chenura ndinoita panyama nepamweya. Kana kuti panyama ndinokubvira mudumbu rako, unofanira kuti ugezwe, uchaye, uclean system, uvhure tsinga dzese dzemiri. Tobva ipapo toita chenura yepamweya, woendwa newo masango woitwa zvinoita. Isira kunonzi kubika, tinokupika kusvika zvinhu zvadi zvaenda, mhepo dzambotonhura. Nyange wakatonzi kune ngozi kune chii, asi takambokubika dzinombotonhura, dzinomboshaya simba. Mumwe ari kuchema panapa gogo zvikanzi inini ndiri ku-BYO kubulawayo, ndatambura ndane 42 years andina mwana kana murume. Hello. Hanzi nemumwe ari panapa gogo, inini ndiri kubulawayo ndane 42 years andina mwana kana murume, kungoita munhu haagare, ndinosemwa, handina chiremerera chekuva mukadzi, handina kana chandobata chinoendeka. Ndanzwa gogo, kana mari yekuti ndibatsirikewo cheuviri, makwati ekuti ndikasvikawo kunana Sahura ndikande, hapachitorina, ndodini? Zvakakoshesesa kuti chero uri kwauriko, ini ndinokurudzira kuti munhu nyange ukatonzi waenda kwaSahura, asi wedu unga munhu unofanira kuzvireka nekuzvipira kune vekwako, nekuti kune vakafawo vakachena, vane hanya nesu, vanoticherera vari kunyika dzimu. Wakavapira nemwoyo unorevera inini, nekuti chenura makwara handingakunyeperei kuti ungazvichenure uri wega zvikatoita. Kuti madzitateguru kwangu, koma ndirasira seiko kunze kwemusha, koma dii mandionawo necheuviri chekubirawo kumadzisahwira, nekuti hakuna munhu anombofa akazvitumbura. Wochiwaniswa cheuviri, vokuratidza gwara rekuti uende kuno, kuti mamwe masahwira hatipindidzane kuti wekwamoyo wekwangana pane zvavanenge vachisemawo, wekwamoyo vasingadewo pane zvavasiri kudawo kwaanzou. Saka zvakakoshesesa kuti utaure nevari pauri, hakuna munhu asina mudzimu. Kana chiti hakuna munhu asina mudzimu, munhu wese ane vanomuchengeta vake, ndo vaunokurukura nawo nemwoyo unorevesa, wochikuzarurira kuti uende kumadzisahwira unoitwa chenura. Handingakufadza ine nemoti inde unoita chenura, unogona kutora hako fembo rako umbogezawo, asi chenura kazvinoda kuti utoenda kumadzisahwira woongorora kuti midzi wejambwa rako uri kubva kumadzitete here, uri kubva kune waukatadzira here, une murume wechikwambo here, chii chiri kunyatsoita kuti uzonzi une jambwa, midzi ndowarinotanga kugurwa. Zvino kana uri wega ungauzive semidzwa.
Mataura nyaya yakanaka, nyaya yefembo, kuti unogona kumbotorawo fembo rako wogeza uchitaurawo nevekwako. Vamwe vari kubvunza kuti ko iro fembo rinobvisawo munyama here? Mumwe ndoda kuibatanidza mibvunzo iri miviri. Mumwe akati kona igogo, ko kana fembo rikarevererwa, iro bute rikarevererwa nezita rako rikamwayiwa, kana pangave paunoshandira kana pabasa, rinogona kupa munyama here? Hongo, zvazvakaita ndezvekuti isusu sevanhu vatema fembo ndo rakaiswa seconnection. Tikataurira zvatinotaurira nemwoyo unorevesa, vekwedu vanosimudza nzeve voteerera mashoko atinotaura. Saka zvinenge zvakuenda nekuti mashoko auri kuudza fembo ndeyapa. Hamuzivi here kuti fembo chero rakarevererwa serangu randinogadzira mumatare, rakanzi ratumirwa unosimudza hondo dzekuti munhu anokudza kuti une chikwambo iwe uchiziva kuti ifembo. Zvatinotaurira isusu zvatinopa simba kufembo ndo zvinonangana. Zvaunoriudza fembo kana riri fembo remachokwadi rakaombekwa, zvaunoriudza ndo zvarinonoita. Ukati tinosimudza hondo, vekwako variko vakarwa hondo vanotosimuka vonorwa hondo chero vasiri kudziziva, asi vakangoziva kuti mwana wawashushikana nekuda kwanhingi, zvinotosimudza mhepo, zvitosimudza hondo. Hadzi ko vanoenda kumakereke vanoita sei gogo kana panyaya yekuti pamwe vauda kuchenurwawo, kana kuti ari kumba kwake anoda kugeza nefembo, anoda kugeza nebute rake, kuda nderematare kana nderehondo kana nderechii? Vazhinji vari kubvunza kuti chinonzi fembo chii, ndofunga ndabva ndakupindura. Fembo ifodya yepasi chigare, vamwe vanoiti bute. Bute vekumakereke vanoita sei? Vanoenda kumakereke avo vanotukaya, vanoti anointing dust, but vazhinji vacho ndo yakabata misha yavo. Hakuna misha inoraramwa pasina fembo. Mungagone kusariona richiitwa muchivande, ndo paro chefembo harifana kungoonekwa. Unofanira kuti unotoenda paauta yako wototaura nefembo rako worisei ipapo, rakazenge rakuita Madison kana Everest Mukombe, ndopai panenge risisina uremu, parinenge rareruswa, harina charinoshanda, kungozvizadza hako mhino dzako mahara. Fembo rinototaurwa naro nevari kwako, kana wakaenda hako kudzisvondo uko uchiziva kuti kumba ndasiya ndaturika mashoko angu anoti ende kana ukada kutozvichenura iwe uine fembo iroro, uchizoenda hako kusvondo hapana chinokanganisa.